ndakasangana naro ndinoitwa kamusima wadzo ndakasangana nerimwe dambudziko ndakasangana naro mumusha uhari hwange mudzimai musi wa1 September ndakadamuendesa kuchipatara musi wa2 aibva adzoka manhere ako musi wa3 ndakazoona vanhu ava mwasikati ndibva wasvika mumusha mangu wasvika mumusha mangu ndakamusana nawo mukicheni mangu wanga uri 10 vanhu ndakazosumuka ndikasiya varimo ndikazoenda kwakarara mai achihwara ndasvika kwakarara mai achihwara mukororo wangu uri apo wakanditeera kugona andii akati nyaya iri panapa vanhu vari mukicheni umo vanonamatira mvura panapa ini ndobva ndamuti unoti vanhu vari mukicheni vanonamatira mvura panapa avo vanhu handinamati nawo ini ndingonamata jekensheni avo vanhu vange kwamwasha ini ndiri kutoronga kuti vanhu vejekensheni vandibatsire panapa iwe wakutaura kuti vanhu vari umo vanonamatira mvura panapa hazvidini hazviiti ndiri kutoronga nevamwe wangu kuti vakwanise kudini uya kundibatsira panapa kubuda wakaita mukomana uyu kuenda kukicheni ndakatozwa vanhu vakutoimba kukicheni ndakabva ndabuda mamwe namai avo bva ndaenda kuseri kwekicheni padhuze pane mumengo uripo pakaza kuchera kudai saka pavhari pacho pane mumengo uripo saka ndasvika ndagara pavhari paya wakaimba vari mukicheni muya wapedza kuimba wakazobuda mukicheni imomo wachibva waenda wamai vari baba vana kuenda ba wamai vamwe vari apa ndiwo wakaenda kubhedhumu wakwe nemudzimai wangu nekapu yavo yemvura maoko saka izvo wakaita vaimomo handina kuzviziva semuromo nahandisii apo wakadzoka wakazobvunzwa ngewanga wasara mukicheni kuti wamwa here mvura ndakandichizvizwa izvozvo zvikanzi wamwa mhutu nhatu handi muri kuona ini ndochiti vanhu ndamusana nawo inini ndini munhu wepamba panapa ndini baba wepano handiti hapana umwe ndamusana nevanhu wavo watadza here kunditaurira kuti baba isusu tanzwa dambudziko rekuti panapa pari kuhwariwa saka mwana yanyu watitora saka tauya pano kuti tikubatsirei wochizwa kuti ndingoti musanamatire kana kuti namatirai zvambofamba sei shuwa ndakasumuka mandaenda kwasabhuku zvaita vanhu vangu kumba kwangu ini handinofara ndicho nanga ndine pfungwa yekuti dai vakwanisa kuvakokorodza tombogadzikana ndonzwa chinangwa chavo kuti wakambonangana nezvipi azovezi pamwe nguva uri ndipomha kuti ndindakarova mudzimai waona kuti wandosvike wachinditaurira pamwe munguva mudzimai ungobva azofa saka regai inini tindosvike tichidini tichitoimba mukati memusha wangu ndopfungwa yandakafunga saka ndabva ndamhai kuenda kwasabhuku ndosvika ndotaurira sabhuku uri kuti ndakawadaidza uri ndakadaidza unonzi chitawa ndikataura naye chitawa kwanzi wakabvuma azoenda manje chitawa uye wakachizofona kuti tafonera kwavakuru vedu vechechi wati kwanzi hazvina basa vaizvimadini zvomaita zvakadini zvakanaka ndokuchiti kwanzi zvakanaka zvekuuya mumusha mangu waisvika iwo waitoita chechi handinamati nawo kana dai watori vamwe wangu vechechi wangasvika waidaro here handiti wangosvika tiitaura tine masoko atinotaura tozosvikira pakuenda pachechi saka zviri kundoamba ngekudaro zvadini iyo pera yaani mwashai mukomana wamwana wangu uri apo ndakazoti kwapera mazuva ndazotaura nevamwe wangu munin'ini wangu ndikati enda ndaidzire mukomana uyu ndine pfungwa idzo ndinofunga kuti ndimunyasi kubvunzana naye kuti chakangoitika muzuya chimbori chii kuti vanhu vaya wangu uya iwe wakabva muna ndiri muchibva waenda mukicheni vanhu vaibva vatanga kuimba chii chakangoitika ipo munin'ini wangu wakazokera shuwa aenda kune mwana wangu wakauya achiti kwanzi enda utaura kwazi handitongwi ndiweba ngemunin'ini wangu uya wai mwana adaro zvikasi ndizvaataura ndikati hazvina ndaa wakapera mazuva mairi retatu mwana wangu yakazofona zuva roudadizvi zuva rechitatu vaafona akati inini ndinonzi Amos akati iwe Amos wakatuma munin'ini wako uko ndiri nini uchiti iwewe uya kuno titongane titongane kunoko hazvire kuti inini ndakanamba kutongwa ndiweba asi kuti chakaitika ngechekuti ndakakhala ndikasvika padhuze newewe ndingokurange kukunera ini ndokuchiti kama mwana ndikuti pamwe nguva wakudzoka apo ndakatuma pamunini paya apa ko zvakutisa muromo wakadai inda kana uine pfungwa iwewe kuti pamwe ndikauya apo uri wewe urabvunza ngezvane mwasha zviya wana mwasha wakakutaura kari kuti enda kuongoda iwe uri ugarirei inini masamanisi ndakatoamirira masamanisi acho ndakotora achiona kanga wandi masamanisi wana mwasha hawaendiyoba ndini ndichaendayo asi nhasi ndinoabva ndaziva kuti masamanisi ndikushamisika kuona mwasha wari pana waiziva hawaendiyoba ndini ndichaenda ini
zvakaita Nyaya akamisa namwazvo andi amene ipo baba kuti ndiani apa ndakandozwa kutoimba mukishima kuti ndiani Rega ndikotaura pamusoro imambo ndidaro rose ndinoti pachitawa ndinomanzwa runzi chitawa right zvakaitika ndezvekudai chainge chiri chitatu painge paine musangano wamudzimeni wokunyoresa pfumvudza aiwa ini pandirakuongo pamba pemurume makasvika ichokwadi muchisvika muchiti takasvika pamba tatambirwa baba iwavo ndo wakatitambira watitambira bva tapinda mukicheni ndiwo bva watotanga kutitsanangurira marwariro owakaita wachienda kumozambique bva wazotsanangura nekudzoka kwawakaita bva watotsanangura futi marwariro akaita panduda kuuya kwenyu mukicheni kunasanctionwa ndiyayo hamungangobvi kwamuri kubvaka mungosvika mototi mukicheni memurupferi munhu wobva anotanga kutaura kuti ndandi kurwara ndiri kumozambiki imimi kuti muende pambapa makadaidzwa ndiani isusu sekunzwa kuti akaita tavanzwa urwere ndiyo atanga urwara ere mai munhu wenyu ere wechechi mwanamata namairi saka kana musinganamati naye nyaya yenyu kubva mapinda mukicheni makawanda kuti yakonamatira munhu asi kuda hake yange iri yei ndihere mwana wacho wamaiyo asi mwana waka mwana wenyu ere anopinda chechi ipi atona matina oba amene kuti zvakona kuba aiwa ini ndichandoda kuzwa ndechekuti imimi kuti muye mukicheni pamba makadaidzwa nani isatina kudaidzwa patimi mungaenda here bambo kuti mubambe munhu kungosvika udai motosvika makawanda udai motosvikaadini the next thing matomubedroom nemvura mambonga daidzwa hatina kudaidzwa chakaitika ndechekuti potani tiri pameeting uyu mukomana mwana wau anga aripowo pameeting saka akafonerwa amai avarwarisa ndo zvakaitika saka afonerwa kudaro aenda isusu tanga tiri pameeting tikazonondono handi tinoona chi mumwe wedu munoona mata nayo hatina mati nayo muruti pameeting ipapa paine chechi yamwazhabadzira akweti saka wamuwesa wasei wasina kuuya makazoendeze chechi maingira ndanga aripi maroma anga aripo mamethodist anga aripo maapostoli pamaranga anga aripo nechizvese wanga aripo asi mubva mangoti nemadzimai muri 15 ngatiende munhu hamuna mati naye dei akazara kuiswa munambo maimuisa here munambo murasiri wechecheni makamboti gogogoyi here zvemeke muri kupinda muyadhimawa mati gogogoyi mukadairwa here wakawanda wachoniwa pana tete wacho nyaya iri kuti muridzo yemusha uri kutaura kuti maakuya mukicheni mangu handina kudaidzai the next thing matobedroom handina kudaidzai maakutopa mukazi wakumvura handina kudaidzai mungona pane nyaya mvumo makaipiwa nani baba nevamwe venyu mose mupinde mumusha mumuridzi muchiita zvese nyangwe kana dai iri hama yenyu munoti gogogoika panongopinda pamusiri menyu ungambewa iri kupinda mumwe neusiri wayo because inini parondikatyamadza ndepekuti mururi takangozwa tiri pamusangano kuti parwariwapo pari serious zvomanzwa kuti pari serious saka imimi mamuda koodini kuti pari serious wozi pachiwanuka kana munhu ari serious achatodi kuonekwa but imimi makamborika tiende chechika tiende ndo pane nyaya ipapa wozi uyu nyaya yake hainei nechinamato chenyu nyaya yake iri pekuti ini ndinopinda jekenisheni wanhu vaifanira kuya kuonamatira mukadzi wangu ijekenisheni asi jekenisheni haina kutouya ba imi makangobva kumusangano kwamamuri kotoyamba makotozadza kicheni kototanga kutoimba mapedza uyo nekubedroom
nemvura dzimwe dzinoziva yange inobamba musana pemakandomira baba titi gwagwagwagwa pamba pemunhu apasvikwi nemvura muchisvika kunopa munhu ari kurwara asiri hamenyu muridzi haadiba zvamakaita nekuti zvo mungadai makaita baba ndezvekuti muchisvika pamusha pemunhu ngadai matanga kutobvunza kuti baba mushure panapa ndea hazvidi kuti wamuziva munosuma bari maitira vakaita pamusha pemunhu pane munhu wakatonga pasina munhu dai wakati gogogoi izwai bambo zvekubva pamusangano ka hazvikupiba mvumo yekunopinda mubedroom memunhu kana mukitcheni kana muhozi kana mubathroom munopinda mubedroom memunhu wekuti mazobva musangano yakabva afa maita sei kitcheni yacho ndeyenywe ani mama angopinda uyu murume uyu izwai zvataura wati vanhu vakauya mukicheni muva maomberana muva maita sei iyo vabuda vaenda kugara kavhali kati kavhali andakaenda kugara pakavhali kubva asiya muri mukicheni mautotanga kuimba mazobva ipo papo mauti azwadini zvikazwati kadya katatu mubedroom wamwaire mvura ende kapu yaitobva mukicheni ichienda ikoko uyu ndozvari kuti yasva masimba ese aya mawana ndikaenda kwasabhuku ndapota hangu dai mati vanhu vaungane apa timozwa kuti simba wambodionepi wari kundipumhera kuti ndaroya mukadzi here ini ndakaenda katatu ndaida kudini ipo mangoti vanhu vakatera zvichisimba aiwa pane baba aiwa zviri kuitika pachangamire pane vangaine angaita overpower pamba ipo baba umwe wechipiri saka ndiri kuona kusimudza muoko uko mupe chance mukoro wangu ndiye ndutaura ukabva mubhedroom akaenda kuvanhu vatoimba haapindi mwasha mashokwatara baba wangu aya amai vakarwara chokwadi bruce mawadzi amai vakatanga varwara musi wa20 chikwedada mandi ndikati amai kuboaona musi wa20 vari musi wechipiri ndakazofonerwa mai wakarwara musi wa1 uri musi wemandi uri kunyepa takabva ari kunyepa musi wa1 musi wemandi musi wa2 musi wa3 kadokiri ndabaripo pane kadokiri riripo rine madheta nyaya yangu akaunza vanhu awa mukicheni ndiani handina kuya nevanhu inini ndikokumbira vadare vanopindurwa mubvunzo inobva kunoko vanhu vakauya nani ndopati nyaya yedu vanhu vakauya nani saka haunei nawo kana usinei nawo chigara hawapinduririmba kozi nyaya yedu ine chekuita nekuuya kuwana baba mwana andi akaunza vanhu saka vanhu vakauya titaure makaunzwa ndiani uya taurai pamusoro yechangamiro pamusoro yevakuru vese varipo pamusoro yevanhu vese vari pano inini ndakandisipa mawadzi ndini Filipa Simbi ndiri munin'ina wamai wairwara wakauya kuonekwa saka inini ndakamira pano ndinoda kupupurawo mazwiro andakaita nyaya iyi sisi wangu wakarwara wakazouya kumba kwangu wasvika kumba kwangu wakasvika nenyaya iyoyoyo wakauya ukobata maoko kwangu inini saka wakasvika nenyaya ipi nyaya iyoyi yekuzi kumba kwandabva uko vanhu vekwamwazha wakauya zvandoda kuzvizwa ndinoda munhu akaunza vana mwazha ndiri kutaurawo pamusoro changamire ndiri kutaurawo kuti havana kuunzwa ngemunhuba asi vona mwazha ava tisava vachitaura kunoshandira mukomana uyu mavadzuri
unogarisana nevanhu ava plus pana tete wavo avo mukunda mawazi avo vanonamata naana mwazha avo saka pawakazwa kuti maikurwara hawana kunzwa ngemunhu va inini ndinoenda kuanglican izwai mbuya inini ndinoenda kuanglican asi kuanglican zvatinotoita kunotoanaudzwa kuti mufundisi achatendera kusection 4 musi wetuesday newednesday achifambira watendi wake handizvo kana kuti achifambira chii warwere handizvo ivi nyangwe ariko komufundisi akazwa kuti mumai Mutasa uri kurwara hazvimbomupi mari ramire kusvika mubhedroom bangu obva gara mujaini obva amwa mvura uye kubhedroom konamatira mukadzi wangu hakuna zvakadaro hakuna zvakadaro imi mamusipo mutana zvamakazwa garai pasi garai pasi garai pasi mbuya chibatsira idare riri kuti garai pasi mamusipo pamvira nguva mai wacho ari pedo kupiwa ngoroshi aiwa butizve uyu angarurwara anachanoziya avanhu vakapinda mumba memunhu ndo vanofana vatsanangurwa kana iri apology mokumbira koza pane imwe tsanangudzi inokupinza mumba memunhu tisapedzere nenguva ndii iye babo yanga atobhama echwatsanangurira kubva kwetakaita kumozambiki zvikasi ndinga ndatanga ohwarengina sihosheka zondapana mai vakahwara zvisikaiti vakuchitsanangurira saka uyu wakajuya baba kufoni yakabharing ari mukicheni yobvabuda panzeni okuzopinda kuhospitari uyu omama vakabvaruya vakati baba vanhu vari kumba uko vati kasi dzikukumbira kuisa vamunamata zvikasi ndivazvikuzaugwa kubvunza inini ndikati hapana chakashata apa handiti vanhu vauya kwaumba here ndobva apindura mukomana zikazi ndawana mata zvechiwa ndakazova kunamata wanamata kuda kuti iye anga atori nemu pakabuda mukomana wakabva ati inini ndakwenda kodaidza mai uye anga asodindula kodaidza mai unobatsira usiriwe kuchechi kwedu saka ndiye ndikuda kwenda kodaidza saka nii ndaudini ndokwandakwenda zvechiwa wakaenda ikoko awa obva uchizosara uye wakachizira kukicheni awakati baba ende zikazi baba nini mune kwamkwenda aenda daro koko awa ndiwo pakabhani awa ndiwo akabhasa kuti ndiyo achizoti ndiri kukumbira kuti mumbondipiro maiyombo rati aura tete handadzira baba ndiri kukumbira kuti mundipiro maiyombo ndiani ndiye mukomana saka tete uyo kabva uya nemvura nemukunda uyo agarapo neawa ndokauya nemvura mainini akati mvura yakacherwa saka munotaura kuti nguva yese mamusungwa mvura mvura ndidunye baba kubva pandakaita kuwana namobvira ndamuna asi mukomana yemuti watakatadza kukupa mvura izvo handichazviziva saka sei akaprefera kuti mupiwe mvura nditete imi mwana wenyu chaiye aripo aripoitobvunza kuti maiyomvura ndikata mvura isudini maisundinakira saka atetokwaya nemvura iri muchiipi saka muri tete makamwa mvura yana tete bcause mafunga kuti yanamatirwa ine saka wakauya nemvura maininiaenda kukiriniki muchaenda kodini kotengeswa madripi akana kuti akusuma murikufambiswa pamukuru izvozvo yanga kanaka sterekiyo yanga iri yambiro yakanaka chaiyo kuti hamusungwa mvura asi nyaya yedu iri pekuti akauya nemvura ndo pane nyaya yedu ipopa kuti even kapu yemvura inoda vanhu 5 ero uperekedza even 3 kapu yemvura inoda vanhu 3 ero utakura mabhedroom anokosheswa nani mamarara mudaini wakabva kukicheni ubva wapinda munamato wakaitirwa kukicheni anyway taizwa nyaya tingaswera tiri kunetseka right bambo mazwa vanhu hawana vanhu vakavaunzapo nechii zvese mazvizwa asi hatitadzisi pamwe kutopora kwemukadzi wenyu ndiwo
Pamwe kutopona ndototara shuwa. Pamwe miraizo hai usapikise changamire kana wari upa. Asi vanhu vaita zvaita havasi kuramba utokadi. Wakakanganisa. Saka zvako muri imi matiti chidini nawo vanhu. That's right. Mamuri dei. Pamusoro changamire. Yes. Vanhu wakandiwadzisa pakuti inini ndakaenda kwasabhuku pane zvawanga waita handiti. Waibva waramba kuti ngaende ukaangoda. Ndo zvaipindura vanhu ava. Ndikauya netsamba panapa yakanyora sabhuku kuti vanhu vavati vanzi ngaende ukaangoda. Ndio tsamba ndakauya naye panapa. Ndo pakandiwadzisa vanhu ava. Dai takapedzerana kwasabhuku saka ndakaenda kwasabhuku inini. Kwakuti titaone tiri kwasabhuku isakasvika kuno kuba. Wakandiwadzisa vanhu ava. Wakandiwadzisa vanhu ava. Sei maita ora langu yakadaro. Munhu ari baba sei nawo. Ndakuruda kuti chii. Unoda baba bake. Vanoda baba bake ndizvo. Imoto enda kwaunoda. Iye pari baba bake. Mamuripo ere mumba pano akapinda mumba. Oh. Sei maita ora kuti enda kwaunoda. Tinoda. Saka akupenga. Sabhuku. Tinoda. Pane tsamba yakauya panapa ndakauya naye yakanyora sabhuku iri panapa. Kana zvadari ingotomiswa nyaya yacho yozotosumira umwe musi sabhuku wouya kana mutatu sabhuku. Musapedze nguva yake kuramba zvamakanya. Musapedze nguva imi sabhuku ingomiswa nyaya yozouya umwe musi sabhuku wouya. Sabhuku wouya watsanangura panapa. Sori kwakanaka muchitendera kumashuro. Zvinhu zvekugarisana. Inomiswa nyaya iyi sabhuku wouya. Ningotakura sabhuku ndichiuya naye nyaya ikamiswa topuwa dhedhire mberi. Hakusi kundoverera vanhu vandikutaura chokwadi. Vakaporera kuchipatara ndakazotanga kuenda kuhospitari. Vanina ndakabvisa mari yekuti vakaponesa ndoro mwachaya. Ndakapindira nyaya musikazivi vanhu vakutanga chimudzivaziva. Hamuchade mukadzi wacho. Unokwani. Pamusoro nini ndapinda wewe. Taura kwenyu sorry, I didn't picture sorry. Asi sorry. Aisi kumanikidza iba sorry. Sorry makazunguka. Aiwa. Isisuka ketinela mozi njani. Bali munana kuza zimba zanu ngezimine matu. That's right. Isisu baba basekura ndisekura wangu. Mkazi wangu matazane zane kuti mkazi aita ora urumaita ora zvakadai chechi iri pakati azvinaona isisu iyi hame unogadzana sei mai wacho takagarisana kuti mbozwe mai yavo nababa vanogadzana varikutora zvakasiyana nenyaya kuti papinda chechi pai pakati imi ndimunombada kuchechi ikoko dai ndiri neimimi taikuti yakaveva zvinhu zvapera mudzoka kuvhileji munogarisana neukama hwenyu anditi narudzamai kuti ana panapaka ndimuchadzoka kudzimba dzenyu tiri kuno murupuruvhei hapana ava vatuka vachinzi shamwari kana unosapota chechi pamusha pangu yaimwe nyaya anditi munhaso yechechi yenyuko yama yenyu asamuna matinayo inharo gara yenu pasi hapana zvemuri kutaura baba. Ndiwo ndatofunasa bhuku zikuna njanji nachitawa wati kuno wati bazoendai kumungoda ndiwa chindibaseyo changamire vanhu vakapinda mushamangu vaikangasa mushamangu ndiwaita sei ndakukumbira saka ndakaunza komuti changamire kuti mudibasire aiwa handisita sambachi ndoda kungotaura maererano mukomana uramba ari kutungamira vanhu zvisina basa resu because zvimuda dai musi kusapotana zvese saita bai inohwaza kuti vanhu vanoramba zvavakaita inohwaza kuti vanhu vangoramba kuti waitei azvinohwaza musasarambe muchikwidza ashaba sikamai chete nderengerewo zvakanditira mukomana wekuti zvii zvaakaita mukomana nani asi gumbo rangu rinohwaza ndikazvitengera ndikamapisa andi nera zvisingaita mukomana uya inini vanapa ndakada fangu ne mukomana uya vanoenchaichai kuti aunokuita ndakatoendesa kukota awa ndiwo akazouya kutakota tiri kukumbirawo mukuru wangu handaita ndokowithdrawa tikaenda kowithdrawa nyaya iya futi nhasi vari kuya futi vanhu ivovo futi munogara mese ere nemukomana mukomana kutogara kumba yake ndofunga about case kubva pangu kusvika kwake
kuchaya baba. Munodiriza bhinzi iri mwanerwa bhinzi. Bhazi mwanerwa ibhinzi. Iyangari. Chimusenzera here imi miye mwana. Zvina handizvo. Akakanganisa kuti. Urangu ishoma. Vakadero bhinzi rese. Ndikati usadaro iwe kusima vakadero bhinzi apo. Asi wakamanikiza kusima kwapedza wazondiroera kuti atikono kuitonga panapa pai. Unoda kuti aunzwe ya iri seimwe Pacho vanhu hakuna kunhu wakadaro. Yenyu ndiye matogara manyoresa apa musati mai. Asungwe amirire yake kumunira inini. Saka mangarai kuti ndonya yacho chaiyo. ndakazoda kuti dzonya iyo kukoti iyo ari uyu akanga atoa pamba pangu teo ndapota mwana wangu sungwa nhasi ndio ari kufa kuimba fundo mangu vanhu vafuta Vanhu ava ndiwe kwakwa. Vanhu ava vanotaura izvi zvimakanzo vakati hatidi batisi takakupa zvimakanzo. Iwo vanhu ivava kupiro vedu. zvino whatsapp zvinokonesa ari bati muri kuona pane macho mwana wangu akanditi vaze ndinorima muntu muri wangu pasike dziko dada wakuzike mwana iwe ushaka wakadzipodza kumagadhini yako mwana magadhini pangu kwazi ushaka wakadzipodza ngekuti waomesa pizza Inzwai baba iyo ndeimwe nyaya ndimunomesa bhinzi reka kuti munhu unoisa bhinzi. Inzwai baba iyo saka mati baba ikatombo kuteereri vere saka mudare muroveri iwe Yaiwe. Ndatida iso. Akona umiza makwenyu ndanje kuna mambo. Alright, ine dzakawanda chechi yakaenda kopindawo peka pakati pezvinhu zvirikugara zviri kunetsa kare. Mumusha umu hamuna kuwirirana ko hamuna kuwirirana. Baba nemhuri. Hamuna kuwirirana. Saka zvandakutoita ndakuita kuti nyaya iyi kuti mugarisane zvakanaka. Anoziva magariro enyu. No, it's okay, it's okay. Get to assist it to a bear mono. No, it's okay, Paganaka. Right, Zandavita. All right. Give me my dozen when you Yekuza mubhadhari mukazi ganzo munotatiti zveganzo. Mada utoramba futi. Aikona uyu ari kusimudza kamukwanira jaketi kebhuruu. Munozwa rezutawa kuno. Achangama. musoro imambo ndinoda kuronda kamira panyaya yataurika isusu takataura naishe wataiva tinogara ishe chidawa takatenderera kumaporesa akatonga ishe chidawa nyika isu takati kudaidza pamazita kune kuna kusiyana asi isusu kuna ishe tinopa chine chinonzi chipo saka gore rega rega tinotoisa chipo chinotopeta mari yavanochaja iyo kuti iganzo munharaunda tinoendesa mari handizivi changamiro kana vasingazvizi gore rega rega takatanga kushanda naishe tichiendesa direct kuna ishe kusvika ishe akura akazotivetera zvikanzi dzirai isai kuna sabhuku wenyu musararame muupenyu hwakapfuura ishe chidawa nyika wamukutaura nezvaane 3 years now gore rapera takaisa kuna sabhuku mauri
ko makazochinjirei kubva kuna Ishe kuchienda kuna Sabhuku? Ishe akuru wakazoti kuti murambe mushiya kuno chiende ende Sabhuku yemaora iyi makaenda kumushipa maora muchiti ndiani? takati chipo chekwaishe ichi iye akazvita here? Aiwa, ndinoti mutaure nemazwi enyu. Makapa here maora zvekuendesa kuna Ishe zvasina kuti? Kuzobva pana Sabhuku ndati makapa here maora chipo chaIshe chaasina kuchita? Kwete takamupa. Makamupa? Kana makamupa mambonyorai Samoni kuna maora. Asi Samoni rachere maora hamuchamutongi inini. Inini ndini ndomutonga. Ngauye panapa. Zvakanaka isi tiri kuendesa kurenga akuya mari yaIshe iye ari Sabhuku. Ime endai moite zvinodiwa naIshe noti naSabhuku. Hamungamboti munhu ari palevhel yaIshe. Zvinhu zvamunoitira Ishe kokuitira Sabhuku. Asi Ishe uripo. Nakutokanisa. NaIshe ndiye kutoti tumoti chiendesai kuna Sabhuku. Aiwa. Ishe upiwa pakaenderana. Because Ishe chinowanyika acting headman chinowanyika ndeuyu. Patinganga takakanganisa mabasa ekuti kubva pa5 apa hatinozochinja basistem yatairarama nayo. Ipapo ndofanga ndopana patinga wari ndine saka isaidha mune zvinhu zviri zvekuita. Isaidha moenda una maora mopirwe zvechipo chopakaendesa ikoko muendese kwaIshe. Kana kuti kana matadza izvozvo ati handisisina ndakaiya muhamaiita yobva yachiuya kuno toitonga. Saka tichaona kuti pakafawo Ishe makore acho tichaenda kuti atipe 20 sapana mashanga. Mamungoendesa ikopisa. Saka imimi sechechi maimboenda kuomutsawo here Ishe wedu? Zvese taita mabasa taenda kosenza zvese mabasa atitawo pana Ishe muhanga aripo mukuru. But kama my problem ka Ishe wafa wabvaiswa muIshe muhamati nekuti Ishe uyu wafa hatichaiti zvotoitira Ishe. Because chamuri kuitira hamusi kuitira munhu ba munoita position yaIshe. Ndoza ipapo bhozi Ishe wakuru wakanga wakatimisa kuti chiudza iri henyu. Ndosaka kana kuno kumusisaitowo futi ba. Hatinoita mambo. Aiwa. Hatisanambokuona mngu yako ndisakurire. Hatichatouya tinenge tinauya. Hatinouya yopa mwazvaiuya smart everywhere. You are not smart because inini kandiuchema ke. Hatinogadzirisa mambo tichataura navakuru. Right. Anyway Mudara. Nyaya ine vanhu wabvuma nyaya yako saka muri kuti wabvuma here kuti wakanamatira mvura. Aiwa wabvuma zvese wabvuma. Zvese wabvuma. Vanondipa $50 yekupinda musha mangu. Kanganisa musha mangu vandipe $50 ndiwa chaji yakawanda ba. Vaonera musha muda kudii. Asi muchiitirawo muchizoziva pekuti hamuchazivi kuti mvura iyo ndiyo yakaponesa here kana kuti yakaponesa mukadzi wechi. Iyo ngekuti waningini wanga azobvisa mari yakaendeswa kuti Mutare ndiyo yakazoponera iyi. Aiwa. Mochizotsvagirawo bambo $30. Musagiriwo $30. Right, endai nyaya yapera muhambanyoresa. Right, next ande. Sofia Manyangadze. Discuss TV, inonakidza zveku